Eh, munhu aifanira kusungwa munhu amubata kumurova asi ari munhu erwaya ati ah, akatiza ari kungotsvagwa nemapurisa mapurisa vachiri pakutsvaga ini ndikamubata munhu uyu kauyu eh. namwari akumutsiva ende iye tinonyatsotomugura gura makumbo ese aya osara asina kutoita chirema chezvamuchose chaicho chaicho nomucheka mbichana mbichana nereza kudambura kugura gura Ini ndoda kubvunza kuti hama dzemunhu uyu hadzizikanwe here padzinogara akaita izvi vakabatwa nevavo vakarohwa vataure kuna hama yavo here Kuda munhu iyeye. Inzwai vanangu, eh. teererai. Inini musi wacho ndakatoswera nachale and chale hatomborina kana nechitema nemunhu anotofara zvisingaiti. Eh. Nemamai kubva mundiberekei makambonzwa ndichinzi ndanetsana nemunhu makambonzwa ndichinzi ndanetsana naye Inzwa chani, inzwa inzwa hanzvadzi. Inini ndinoda kukutaurirai vanangu mese makadai. Amai ndozvamunongoita pese. Teerera chani, teerera. Teerera chani. Iwo chare uri muRoma akakwana. Unonamata iwewe. Muri kunzwa hanzvadzi? Chare munhu anonamata. Iyo nguva ino yatiri inguva yeland. Nguva inotambudzika mambo wedu Yesu. Inotsanywa, eh, eh. Inotsanywa nguva ino ine miedzo yakasiyana siyana. Exactly. Uyu muedzo uyu wawakasangana nawo handiti zvawakasangana nemiedzo uyu mwanangu iwe unofanirwa kudzidza mese vanangu imimi ndoda kuti mudzidze chinonzi munhu kana uchitenda kuna mwari hautsive chivi nechivi uri kuzvinzwa mwanangu uri kunzwa here iwe lisa ndozvamunongotaura nguva dzese pano iwewe iwewe lini iwe iteererai vanangu munhu kwakanzi idai vanokutadzirai handiti Eh. zvakanzi idai vanokutadzirai Ine way yekuita sei kwada. Izvozvi zvatakaitirwa Eh. hazvinei kuti zvakakora sei zvakakora sei hazvinei kuti iwewe wakadii asi tarisaone mwari vakakurwira nguva yataitarisira kuti chale hatina tichamushaya asi mwari vakakurwira nhasi uno uriko uri kufamba tiri kutaura Pfungwa dzako ngadzibvise pfungwa dzekuti inini mama handitukane nevanhu. Ndozviziva mwanangu kuti iwe chako kufara. Kuchiberekero chandakakuita chale handina kumboona achitukana nemunhu mwana wangu. Handina kumboona pandakadziva dziwo rachale. Izvi zvakatondishamisawo kuti ko zvauya sei pamwana wangu. handiti saka chinhu chikuru taakuda kutenda mwari throughout kuramba tichitenda mwari handiti nhai imwe hanzvadzi ndizvozvo ee vanangu mese ndoda vana vanoteerera chare ndoda munhu anoregerera mwoyo wako ndaunge wakazara nekuregerera uchinzwa mwanangu uri kuzvinzwa ee iwe uri hosi kai uri hosi yedenga kai asi munhu wacho ngaachiuya akazokumbira regeabude pachena munhu wacho ango yangozvipira kuti uyo akatomuregerera nokuti haana kumurwisa inzwai zvine protocol siyai zvakadaro zvinhu zvazvava mumaoko emutemo vanangu handiti imimi hamuchapene kunyunyuta nekudii mukati memwoyo yenyu mutemo unotora his cost its cost handiti eh, uri kundinzwa chale e iwewe gashira kupora ugashire kupora gumbo ripore musoro wako upore tiri kungotenda mwari vanangu handiti tiri kuwiriranaka eh. bvisai zvigumbu zvese zvamuinazvo chibvisai zvigumbu handiti ka e tinotenda mwari mazvinzwisisa ka Ndatozodzidza. Mazvinzwisisa.